Kulian TV atibati chopu chopu Kuri yeZimbabwe zvatotanga tiri mugore rekungangurwa ipapa pari kurwa ngangu tine breaking news. Harare Mayor Jacob Mafume and former Harare South Shadrack Mashaya-Mombe have been arrested by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Charges unclear at this time. Havasati vataurwa nyaya yavo kuti ndei, asi ukaona pachinzi pari kubatwa munhu ndo nyaya dzecorruption. Aiwa, yubedenje tiri kuti chi kanenge kakaona kamudhara kayakaya muprofita wenguva yacho iyoyo. Aiwa, panenge pari kuonerwa because kana muri kurangarira pazviprofita zvake zvakataura ka akati zvoni kukanzuru kumahwane enyu, and the following day Jacob Mafume akabva atomhanya kuoffice kwani kwaHubert Enje achienda kunoita se ameno zvavainofambira ikoko. The rest is history. Vabva vatobatsirikana ikoko ameno kuti munamato wakazoitwa. Takazoona the next thing futi akutodedzwa futi kubusiness seminar akutonotsanangurawo zvavanenge vachidzidzisana nevana vevanhu. Saka tiri kuti kudii 2026 akudyiwe rinopisa. Ana Shadrack Mashaya-Mombe vanhu vanga vari mupolitics kudhara, and Shadrack Mashaya-Mombe ini ndomuziva neskillful rake rekuti is power hungry, cause tikada kutarisa gore raakatenge ari MP kudhara zvapera ipapoka ndobva aona kuti kuZANU-PF kwacho adzingwa, because ma-MP enguva yana Mugabe pakanoti kunigirikini kuya adzingwa kuZANU-PF pakanobva Mugabe akabva adzoka achicontesta ari kuMDCT yainonana Chamisa, ndo paakadzoka akacontesta ari MP futi, ndo paakabva arakashwa zvakaomarara. Saka kubva ipapo takazongoona papaya munhu adzoka futi kuZANU-PF. Saka chinongoitika ndechekuti ZANU-PF inenge ichikuona zvayo ende haife zvayo yakaregererawo zvayo, inenge ichitoziva vanhu vayo kuti uyu yakadai, but iyo hazvinazvo basa nesu semaZimbabweans stereke, because munhu nemunhu wese anenge achiita zvinhu zvematongerwo enyika anenge achitsvaga kurarama. I always tell people this kuti munhu wese ari mune chekuita nematongerwo enyika ari kutsvaga kurarama. Vamwe vanotanzi tiri kuita politics because tiri kuda kuzongoti tiite ningirikini tigadzire nyika. Sofa kuZimbabwe vanhu ivava vasati vako vanotoita politics kuti vagadzire nyika vane mabenefits and pane motive dzavanenge vainadzo dzinenge dziri behind dzekuti vanenge vachingotaimira cheuviri or what zvinenge zvichiitika. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya iripo panapa yatiri kutambira izvo. So tichadzifambira zvakasimba tichionesana kuti dzinyatsori nyaya dzei, ende munoziva kuti nyaya idzi kana ndakutodzitaura kana ndanyatsodzifambira chaizvo ndinotaura in every detail, nekuanalyza nekupopota zvese ndichingotaura even nemukana tanzwa mhosva yacho nemutongo uchapuwa munhu ndingachizvitaura panapa. Saka stay tuned. Mugore ra2026 ndakatotaura ndakati paKulian kunenge kusingadyiwe rinopisa. Zvamanje ndiri kuti chi have a good day. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian